Pause. Wow. Igman again. Naona tema mukotero aiwa zvimwe zvinoda mupendero vana vachisi varuremeke dzokita chimonya vari patukona kutuka mukomoti tsotso munzira tsotso musango munzira padziri kungoyeredzwa zvinoda kubatisiswa aripo wetsika moti tsotso munzira tsotso musango munzira padziri kungoyeredzwa zvinoda kubatisiswa kutsveta yisi kuda kutora yedzana ipapo marasika ye tiri kurumwa nechekuchera ye zvingabatsire kudzora tsika vanhu medu mutula zvinobatika ye voti tsotso munzira tsotso musango munzira padziri kungoyeredzwa zvinoda kubatisiswa aripo wetsika voti tsotso munzira tsotso musango munzira masitateguru vakasiya mupako wetsika iwe tiri kuzvitisa iwe hai kuzviparira 50-50 tiri kuzvibatirira ai kauta haide kukweretano tanguva vanhu vasina zana voti tsotso munzira tsotso musango munzira padziri kungoyeredzwa zvinoda kubatisiswa aripo wetsika voti tsotso munzira tsotso musango munzira padziri kungoyeredzwa zvinoda kubatisiswa aripo wetsika tsika dzekwenyukoye dzandidzosika dzekwebiwe tiri kuzvifambisa sei kutsveta yisi kuda kutora yedzana ipapo marasika ye tiri kurumwa nechekuchera ye zvingabatsire kudzora tsika vanhu medu mutula zvinobatika ye voti tsotso munzira tsotso musango munzira padziri kungoyeredzwa zvinoda kubatisiswa aripo wetsika voti tsotso munzira tsotso musango munzira padziri kungoyeredzwa zvinoda kubatisiswa aripo wetsika Exclusive. Pause.